Yellow guys, murisei vatete vadzoka. Look who's back again. We are back nenyaya dzenyu. Muzora ndasisi nyaya dzetinadzo. Yekutanga yakatumirwa nasisi vari kuCape Town. Makadini ndatambura nepfungwa ndiri single lady 38 ane mwana musikana ane 19 aigara kuZimbabwe saka akauya kuno kuSouth Africa Cape Town last month. Ndakugara naye. Ndine murume andiri kufambidzana naye ane 42 years. Baba ava vanoti mukadzi wavo ari kuZim, so vanoita zvekuuya vachidzokera kumba kwavo. Kwakaita mwana wangu kubva kuZimbabwe havana kufara nekuti vaiuya kuzorara kumba kwangu, ende ini kuti ndiende kumba kwavo vanogara nevana vavo matwins vatokura muone room. Baba ava vakasvika kundiudza kuti dai mwana aramba kuZim noti muno muSA hamusi safe. So last week Friday takapindwa nematsotsi 3 vane mapanga around 8 p.m. Baba vaye varimo tichitandara. Vakabata mwana wangu chibharo tirimo mumba, vakamuchinjana vari 3, vakatora mafoni edu vakaenda. Tete ndakarwadziwa ndikaenda kupolisi nekuenda kwadokta nemwana, asi varume ava havana kubatwa. Ndokungura chandakamutorera kubva kuZim. Mufunge baba vakati hapana zvandaikwanisa kuita, vaindiuraya. Monday nesuro kwakauya umwe mukomana mutosa akati be careful neboyfriend yako, ndiye akatumira matsotsi kuti akupindire mumba, achibva apinda nemuhoki. Handimuzivi mutosa uyu. Ndakaudza murungu wangu akati tsvaka mota mutakure zvinhu mutame muye kuzogara pabasa. Murume uyu akabaya panyama neti. Ndoita sei naye? Moyo wangu uri kuti ndimuurayise. Akaparadza upenyu hwemwana wangu. Handisati ndamuona kana kumubvunza. Sorry nekurebesa. Please advise. Zvakaoma zveupenyu, tinorarama mazuva akaoma chokwadi. Nyaya inorwadza nekuti baba vari kuti muSouth Africa hamusi safe kuti mwana agare, asi muSouth Africa muri safe kuti vanawo matwins agare. Ende ndikutoona kuti baba vari kurwadzwa nekuti havachakwanisi kuwana full attention kubva kumudzimai nekuti pane mwana. Vanoona mwana as a problem. Vakatrika eliminate ndokubva vadana matsotsi kuti azorepa. Cape Town is not a safe place. Vanhu vazhinji crime yachona rizoro ndizoro. Pane murume angaita Uber, anoita Uber ndite anzi akaita Uber here akaijekiwa something like that, mbva vatouraya. Cape Town kunourayiwa munhu every day, but apa unotoona kuti munhu akateka advantage of the situation kuti kunonzi kune crime ndokubva atumira vanhu. This is not right. Zvakaoma kuona mwana wako achirepewa wakatarisa 3 varume 3 imi. Zvakaoma saka vari kuti ndiite sei? Vari kuti ndikuwa kuda kumuurayisa. Vanoda kuurayisa murume. Cape Town kanti munhu anongobhadhaka kunzi urayai ninge ubva adourayiwa. No, I don't know what to say because even me in the same position also. Zvakaoma. Handizivi kuti munofungeiwo as a parent unenge wadogwadziwa. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete? Zita rangu ndichazviti Stavo. Ndiri mupurisa uye akanotrena kukamba inotrena mapurisa kuMorris Depo. Zvakanaka zvinenge ipaya tete. Ndapedza kutrena takabva takandwa kuGokwe. Unopera pawo. Dai zvainzi Gokwe Center waitombochema zviri nani. Ndakandwa kuGokwe kwane mangwe kwekuti taitoswera chitambatsoro kuti taigoite hedu. Kungokliya zvipfuyo zvinenge mbudzi nemombe vaya vanenge vachida kunotengesa kumarket. Futi zvekukliya zvacho kwaingwa kungoisa chitambi tsamba kazhinji yaibva kwaSabhuku nokuti ndiwo vaigara mucommunity ka. Nema classmates angu andainge ndaita pass out parade taigara tiri touch chingotaura nyaya. Tainge tatofoma WhatsApp group yedu. Wanyatsoona kuti vanhu vainge vaiswa mumatown vainge vane skin yemagrapes, skin inomwira mafuta ichivaima. Manje ini ndiri kumareserva waita skin yakanaka kumbe. Kana ariwo mafoni vaishandisa iwo maPromax, ende pazvishando apa vainge vaita zviri nani. Ndakaona kuti mutown maive negap rekuita mari, saka ndakaita chidokwa chekusiya upenyu hwekumareserva. Kwange kusina life uku. It was the same boring routine a day. Moti unosvika pachikamu chekudhinwa neupenyu hwaunenge uchirarama. Ini upenyu hwepakastation hwaiwa kundisvotwa sesadza risina usavi. Saka ndakazonzwa kuti kubhinga kwange kune vamwe sekuru chambare hapana chavaikonewai. Vainzi originally vaibva kuZambia. Saka ndakati regai ndimbonosvikako. Ndakaenda kwasekuru ndikavaudza kuti ini zveupenyu hwemureserva maya handina kukurira kumusha. Upenyu hwacho ndaive ndisina kuhujaira. Saka tete munongoziva zvinhu zvausina kujaira, zvaunozobatira pamusoro zvinonetsa. Ndaida kuendawo kumagetsi ndoitawo kaupenyu
kari nani. Sekuru zeti vakati zvandainge ndafambira zvaive zvidukusa, ndakapiwa mishonga ndikanogeza muchimbuzi chaivepo izi. Sekuru vakazoti zvandaida nezvandaishuwira ndaizozviwana. Gore rakapera, matransfers akatanga kuitwa. Tete zita rangu raivepo pavanhu vainge vawana transfer. Ndakapemberera tete nokuti matransfers ainge asingachangopiwi chiwaiwai. Munongozivawo zviri kuitika muZimbabwe. Ndaizoendawo kudhorobha, ndakanzwira tsitsi vandainge ndashanda navo kumachonyonyo. Taive ne-health working relationship, asi vainge vachizosara. Ndakaenda kudhorobha, tete dhuma ndokusvikoiswa under traffic department. Ndakaona nhamo dzangu dzapera dzose kuti kuiswa kumukoko wehuchi. Ndaizomora kwete mbichana, handiti mbudzi inodya payakasungirwa. Kondini ndadii. Ndakatopiwa motorbike ende mari ndakaita shame. Makombi mushikashika ndaiita kutora mari. Ndakatopiwa zita nickname rekuti chef munzwa, sokuti ndaibaya vane makombi nevaya vaipirate. On a good day ndaiti kana ndada kushanda zvangu ndaigona kupinda mu500 nemari yekumora. Zvaifaya kani tete. Ndakatenga stand kumusha, vabereki vangu ndikavazendemurira imba kuno neuko zvakatyisa chiruva roi kuti mari ainge aiwanepi. Tete ndati ndakaita mari zvekuti pay yaitongovawo change. Kadhi rangu raitogara namai vangu, ndainge ndisinei nemari yacho zvamuchose. Ndaitoti vawane mari yekutenga zvavanenge vachida. Tete mukuita kwezvinhu zvese izvi ndainge ndisina mudzimai. Pandakaenda kuna sekuru ndainge ndaitiswa mhiko yacho yainge iri yekudhoneta mbeu yangu, zvichireva kuti handaizombofa ndaita mwana. Tete pandakaita mhiko iyi ndainge ndichiri mwana, ndaingofunga zvenguva iyoyo zvekuti dai ndashandisawo mapromax sevamwe. Vaive hwanana vatete. Now that ndakura ndine longing yekudawo mwana anozonditi baba. Ndine mudzimai wandakaroora asi haana kumbobata pamberi. Mai nababa vakungogara kuchema kuti vofawo here vasina kuona vana vangu vasukuru vavo. Zvino vanoti ndovawanepi ndakadhoneta urume hwangu. Dai ndaisvinika vaisvina havozve vana vacho kuti ndiroore zvemukadzi otadza kuita nhumbu. Zvainge zvisingadi tete. Nokuti already paitwa nekutaurika ndinofaya mablank. Ndiri kuchembera vatete, ende dambudziko randinaro nderekuti kadhiu kandakaita nasekuru hakana reverse. Upfumi ndinawo, dzimba ndinadzo, ndiri kushandira department rakanditi sambinga. Asi all for what vatete. Chero nhasi ndikanzi ndakudubuka pamudhudhudhu ndafa, zvese zvangu zvichatorwa naNiko. Dai hangu ndakaziva ndakagara gokwe kumachonyonyo, dai izvezvi ndatova nemwana ari kuprimary school. Zvinhu zvacho tete zvandakaita hazvina kana maturo ose. Ko ndichazoveiko? Kwanzi kugokwe kumachonyo apa kunopisa vakati aiwa ndiregai nditsvake mushonga ucha nditi nditransferiwe. Koende aigoziva here kuti kuromba zvino it means kuti kubata mushonga. Kungobata mushonga chete ndokunonzi kuromba. Ndandisingazvizivi. If I'm wrong please correct me. Saka vari kuti vakabata mushonga kuti vanoshandawo kutraffic kwaingoshandawo vamwe kutown Talala. Vaipinda Talala koenda kamboshanda kakumamisha uko. Paunopinda Talala so panopinda Tonje unotoshamusika kochi chiri kuitika uchiona kuti masystems asiyana chi life yemutown inenge iri fast apo uchingori kumusha chero even complexion chayo inenge ichitoratidza kuti zvakasara, but just a matter of time. Ndakatomboshandawo kumamisha vedu imi zvakaoma sitakazobva hedu. Unozongobva kana nguva yacho yekubva yakwana. Regai tiende munyaya inotevera. Pane nyaya ndatumigwa yechirungu tichaiverenga kwekupedzisira. Makadii tete? Ndiri mudzimai ane makore 34 ndinogara kuMandara. Nyaya yangu yakatanga 2010 ndajoina a-secret cult. Nyaya yekuda mari ndiyo yakandituma ndichiita business cross border. Ndaenda kuZambia kunohodha majinzi. Zvakatanga zvichiita nani, asi nekufamba kwenguva zvinhu zvakashanduka. Hapana chandainge ndakuwana apa kumusha. Vabereki vainge vakamirira help yangu. Zvakandipa kuti ndifambe kuti ndiwane mushonga welake. Ndakaendera imwe ng'anga yekuZambia ikandipa mushonga welake, asi waive nechekuita nekurara nevarume. So ndakapiwa box ndakanzi ndinosvaka murume
anotambura ndomutora ndogara naye ndichiita bonde 5 times pazuva. Asi murume uyu ndaifanira kutora picture yake ndoisa mubhokisi nemushonga ndovharira imomo. Izvozvo zvaizoita kuti zvese zvandaida. Bhokisi iri ndakanzi raigara mumba muSingapore. Ndakadzoka ndokutanga kutsvaka imba nekuti ndakanzi nditsvake nzvimbo iri private yekuti vanhu havaoni zviri kuitika. So ndakatsvaka imba kuMasasa Park ndokutanga kugara, ndokutora street father mutown, ndikatanga kugara nemurume uyu, ndikaita mhiko dzese dzaidiwa, ndiko kutanga kuita mari kwandakaita. Varume ava ndaifanira kugara navo kwegore ndomudzinga asina kana sende. So ndopandaiti kana ndakuramba munhu ndokwira bhazi zvakare ndoenda nepicture kuna sekuru vorigeza neropa. Ndichidzoka murume anobva aenda ega, ndinenge ndakutanga zvakare kutsvaka munhu, ndoisa zvakare picture mubox, ndoita mari naye. Ndakaita mari chete, ndikavakaimba kuMandara kwandiri, ndikazoenda kumusha last day ndikanotora murume wemunhu. Murume wemukadzi anobatsira mai kufudza mombe, mukadzi anoshanda samaid pamba zvakare. Ndaenda ndakamutora ndikaita mhiko dzese dzaidiwa, ndokutanga kugara naye mukadzi ndikamudzinga kumba. Nekuti aiva kuita noise achituka mai vangu, indaive ndamuti gara pamba ndokuchengeta, asi murume anenge achigara neni kutauni. Takatagara gore rese. Ndakaenda kuZambia kunorinywa mushonga pamwe nekuendesa picture nemurume uyu kuti abve pamba pangu. Ndakafamba zvakanaka kuenda, asi ndasvika picture rakagezwa neropa, asi sekuru vakabva varikanda pasi. Vakanditi waitoda kundiedza, wakatyora mhiko, uyu murume wari kugara naye atobva pamba pako ndisati ndaita mhiko. Ndakavati ndakasiya aripo ari pamba, ndipo pandakaradzwa glass ndikaona murume wandaigara naye achipinda musecret room akatora box ndokuvhura, ndipo paakaona picture rake pamwe nevamwe varume vandainge ndambogara navo. Hey guys, we don't have electricity. Oh, thank you. Akatora picture rake ndokubuda akadzokera kumusha. Ini ndiri munzira kuya kuZambia, iye aive munzira yekunditiza aona urombo hwangu. Sekuru vakati watyora mhiko yangu, buda mumatare angu, vakandipa 5 days kuti ndifambe kubva kuZambia kusvika kuZimbabwe. Ndakadzoka kuno ndichisvika ndakabva ndatanga kunzwa kuti muviri wangu hausi kunzwa mushe. Ndakatanga kubuda ropa kubva January handisi kumira kuenda kuperiod. Ndinenge ndichinzwa period pain iri serious kuzvipatara ndakaenda, asi hapana chiri kubatsira. Ndikatopiwa matablets ekumisa ropa rinotowedzera. Kwandakafamba noodzwa kunzi sekuru vakandiromisa vane mushonga wakasimba, ini ndivo vanogona kundiroyonora. Ndaonda nekubuda ropa kwandiri kuita, ende handichagoni kumira neperiod pain yandinenge ndichinzwa. Ndiri kutsvakawo munhu angandibatsirawo. Nyaya yachona yakati shurukushe nekuti pane murume wekutanga wakagara naye, ndobva vamusiya ndobva vasogara nomumwe, ndobva vatora zvemukadzi, murume wemukadzi aigara kumba namama achifudza munhu, ndobva vamutora. Zvinhu zvacho dzimongano ameno shokwadi. Regai tipinde munyaya inotevera, munongotiudzawo kuti tingaita sei. Makadii tete ndiri musikana ndinogara kuwedza. Baba namai vangu vakarombera chechi ende havana kuti vanzira isu vana vavo, nekuti vakati inoita problem yedu, vakamuka vakafa one day tikakanganisa mhiko hazvizovafambiri. So isu takangokura pamba pedu pachiuya vanhu vanokuzoshandirwa, amai vanoshandira pamwe nekubatsira vakadzi vakazvitakura. Mukomana wangu akazongodonha akafa zvinorwadza asati avigwa. Baba ndivo vaimira nenhamo yacho, uye ini handina kufungawo kuti vabereki vangu vane chekuita nerufu rwake. So asati avigwa ini ndaisaenda kunhamo, mai vakati sara nevana. Pakati pave pakati peusiku ndakadzwa kuti pamba pane zviri kuitika. Semunhu aiva mukuru pamba, ndakamuka ndikaona mubedroom yevabereki vangu makavhura dhoo. Ndakatarisa madhoo ekumain ndikaona akangovhara sezvandaive ndakangoita pandakanorara. Ndakafamba asi hana yairova. Ndichisvika padhoo ndakapinda ndikaona mutumbi wemukomana wangu uri pabhedhi revabereki vangu. Mubhedha waiva wakaiswa nechepakati, amai vangu nababa vachitenderera mutumbi uyu vakabata mbiya. Ndakaita sendiri kurota, and since ndaiziva urombo hwabereki vangu havana kuregedza zvavaita dzamara vapedza ndokunyangadika. Vaive kunhamo vaitova navo pamweya, amai vangu nababa vasingazivi kuti pamweya havapo, pamwe nechitunha chavo. Next day mukomana wangu akavigwa tete. Vabereki vakadzoka vakati zvawakaona kwaudza vanhu wazvicherera guva.
Ndakarwadziwa nekuti mukomana wangu ndaimuda. Nyangwe ainge asina mari, ndaive ndamuda hangu. Saka zvakuitika mukomana wangu anomuka achiita bonde nene. Ndakaudza baba namai kuti ndizvo zviri kuitika kwandiri. Baba vakati ita zvaanenge achida tete. Chechi yababa vangu yava nevanhu zvekuti kana vachienda kugungano tinozadza kana mabhazi 5. Mina vari kuita, asi ini ndichirara usiku hwese nechipoko. Handibvumizwe kuita mabasa epamba. Masikati ndinonzi swera ukarara nekuti unozobata rakakura manheru. Ibatsireiwo tete, ndatambura mumaoko evabereki vangu. Inga zvakaoma. This is a very sad story. Zvinorwadza sei kuti vabereki vako vanenge vachitokushandisa. Ndatya chaizvo. Zvandityisa. Regai tipinde munyaya inotevera zvakare. This one is written in English. Hello Tete, how are you? I'm Zimbabwean. I understand Shona, but I don't know how to type it. So my story is like this. I met a guy last February. This guy, we were so much in love. We're not afraid to show our love to people, even on social media. We're even talking about marriage, and both families were informed. Could at least by the end of 2025, we do Rora. So what happened is that this friend of mine started acting jealous, saying negative things about my boyfriend. Then I stopped hanging out with her. Then, let's go. Then I continued dating this guy, posting it and all, but I realized a lot of people were jealous. Then I stopped posting, but it was too late. I was getting ghost accounts threatening me and telling me bad things about my boyfriend. I was suspecting that the girl whom I used to be friends with is the one. So I bent all the gifts she gave me and moved on with my life. Time went by. Then one day I saw a Kumo. She just swerved and went away. In a few minutes, she came back, then just made a U-turn in front of me. After a day, we started fighting with my boyfriend. Then he told me he no longer feels the same. He doesn't want me anymore. I was hurt over the past months. We fought, but he had never told me such. I tried fixing things, but I could tell this guy was looking at me differently or even talking to me differently. We broke up because he no longer wanted me, but I'm still hurt because the man who wanted to marry me doesn't want me. What should I do? Please help. Maybe I'm just suspecting that this girl did something when she didn't, but if she did, what do I do? So she's saying she suspects that her friend is the one who did this because she came in front of her and she turned, all those funny things. And she had also started getting messages from ghost accounts. So she doesn't know what to do now. At this point, I think Heidi is suspecting that the friend is the one who did this because the guy was just suddenly, he lost interest. Is this normal? I don't know. Munofungei, do you think kuti this is normal kuti guy anongo lose interest? Uyabva uya shamwari yake ari kuti yakasangana neshamwari yake kumo ikauya akamuweva, next thing akauya akadzoka kaita U-turn. Saka ari kufunga kuti maybe kuda akamushandisira mushonga kuti mukomana wake amurambe kana kuti chii chakaitika. Hatisi kuziva. What should she do? What I can say to my sister is don't do anything. That's what I can say. Don't do anything. You cannot chase. One thing, love yourself so that you don't chase men going. I love you, Kani. I love you, Kani. No. Don't do that. What you can do is just don't do anything. If he's yours, he's going to come. If he's not, it's okay. You find someone who's better. I think if you talk to people who have been dating, they'll tell you that if you meet A, and it doesn't work, when B comes, B will be better than A. You understand me? So just don't do anything. I know you are hurt. What you can do is find a hobby, wake up and run in the morning, develop yourself into a better person. If you wake up and run, exercise, find a hobby, concentrate on that, concentrate on yourself. Leave the guy, don't do anything. If he's yours, he's going to come back. If he's not, it's okay. Good riddance to bed rubbish. Let him go. There's nothing that you can do. Because let's just say, if the girl did something to him, what are you going to do? Nothing. You can't do anything because you don't know what she did to him. Okay? So don't do anything. Just leave him like that. Yeah. Okay, we have the last confession that we have. It's an audio that was sent by this lady, but she doesn't want me to, she didn't want me to she wants me to distort her audio. So,
ndakangama ada kuti ndidistort voice rake saka I think for now regai ndimboimira nyacho ndinyatsoiwa maybe I can listen. Let me just say, let me listen to the story ndigare pasi then ndoita retell because haasi kuda kuti voice rake riwikwe but ane nyaya yake yamaiguru saka iyi nyaya yamaiguru ndiri kuiziva my sister ndichaiposta regai ndingoiteera then I'll retell pane kuti ndiise voice renyu because makati mamudi kuti voice renyu ridi rinzwike. Fedweka muve nezuva rakanaka ndipo paperera nyaya dzedu muzuva ranhasi and I hope you are having a wonderful Tuesday. See you again on Wednesday. Bye bye.